Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zinc Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kukira paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwagara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasibwe Zimbabwe tavigirai, nyaya kupisa, nyaya kunetsa. Nyaya ya buritswa ne one of my political activists ari a pro-opposition supporter Lynn M. Abuda achiburitsa ma screenshots chinzi aiwa vanhu vakatsamwa aiwa hanzi vanhu havasi kufara ndofunga there is a screenshot ramuri kuona rapo rapostwa nehandle yakanzi Africa Context Facebook yakanzi Mnangagwa Daughters Lynn M. Abuda Abuda achitaura achiti people are angry zveshuwa mushure mekunge vanhu vabuda vachitukirira vana vapresident Emmerson Mnangagwa aburitsa screenshot ramuri kuona. One of my users muri kuona achitaura achiti they look like the economy. Mumwe anoziti Shepherd Kuziva akabuda achiti you should get them married by force while he is still in power, otherwise yay. Another one akabuda achiti so I don't have a chance to date a president's daughter because they are all unattractive. Mumwe akabuda achiti with all the money their dad squanders they can't fix mazino ayo nje. Mumwe akabuda achitaura achiti their noses tells you all. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi yanzi yava vanhu vakatsamwa havasi kufara nematongerwo akaitwa Mnangagwa kusvika pakutukirira vana vavo muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Tose tinoziva zvakaitika gore ra2017 apo wanga ari mutungamiriri wenyika Comrade the late President Robert Mugabe pakanga aunganirwa nevataiti nguva iyoyo matsotsi madanho akatorwa nemauto vachitungamirirwa naGeneral Chiwenga hapana asingamazivi. If I remember very well, General Chiwenga vakasumudza constitution vakataura ivo vachiti mauto kana vachinge vaona kuti constitution yenyika yava under attack, mauto ane kodzero yokupindira ogadzirisa zveshuwa. Mauto akapindira akagadzirisa. Akanga akagara nawo ndi the late General S.B. Moyo, may his soul rest in peace. Ndicheuka mashoko aGeneral Moyo vakataura vachiti mauto tiri kupindira noti kuti toda kutora masimba but toda kugadzirisa avo mhandu dzakatenderedza president. Zveshuwa ndo zvakaitika, vakagadzirisa. Saka chaakutishamisa izvezvi ndichekuti vagadzirisa kudaro, uyu ava kutonga uyu anonzi Emmerson Mnangagwa akanga atobuda atiza aenda kuSouth Africa. We remember very well mashoko akataurwa nemushakapu vaMugabe kuna vaChiwenga vakati Chiwenga, ini ndandafuka hangu kuti ndisiyire iwe uyu munhu amuri kuda uyu muchachema naye, ndinomuziva. VaChiwenga havana kuzviteerera izvozvo. VaChiwenga namwe mageneral vakaenderera mberi vakadzosa Emmerson Mnangagwa, right, nobva vamugadza pachigaro. Saka matambudziko ese
ataakuona munyika kusanganisira neari kusangana nayo vachiwenga achirava mageneral kuda kwedecision yakaitwa nemageneral vachitungamirirwa nevachiwenga. Saka kana zvakadaro tinoti anofanira kugadzirisa nyaya iyi ndiani? Ndivachiwenga navamwe mageneral avo. Tatumwa nepovu yeZimbabwe kuti Comrade Bombshell, kana muchikwanisa kuwana mukana wokusvitsa mashoko aya kune mageneral nekuna vachiwenga, vataurire kuti tayaura isu mhuri yeZimbabwe, munhu wamakatipa taona nhamo, tibvisirewo munhu wamakatipa uyu. Vachiwenga navo mageneral vanoziva kambo kedu kwegohondo kainzi nzira dzemasoja dzekuzvibata nazvo. Kambo aka handi kambo chete, kambo kanotipa ratinoti guiding light semauto, kana kuti kambo katingangoti contract yedu pakati pemauto neruzhinji rwevanhu. Saka zvinhu zviri mukambo aka ndo zvinhu zvatinofanira kuti titevedze. Isu patakaendawo kuhondo takawana vana vachiwenga vangavako vatova mashefu, ndo vakatifundisa kambo ikaka. Saka tinoti vana vachiwenga nana General Valerius Banda naamwe mageneral, povu iri kukumbira kuti tibetserewo, because mukada kunyatso kuongorora takambira nekambo aka kanotifundisa and kacharamba kachifundisa magenerations anoteera emasoja kuti bhadharai zvamatora. But tiri kuona kuti in the case yezvigananda vanatagwirei vakatora makambani emasoja havana kubhadhara, vakatora makambani eZMDC egovernment havana kubhadhara, vakatora mari dzekucommand agriculture havana kuibhadhara. Hurumende akapedzera yova kuzvibhadhara yoga, ivarohwa samu nematsotsi, right? Akatora pipeline, national pipeline, right? Haana kubhadhara. Akatora zvakawanda zvikananda izvi, right? Handidzo nzira dzemasoja. Izvi zvese zvinenge zvichiitika mageneral edu achizviona, right? Pane nyaya dziri kuitika dzisingafarirwi nenzira dzemasoja. Kana takuinda even kunyaya dzavasungwa, vasungwa vanofanira kubatwa zvakanaka, hakuchina rule of law. Tine vanhu vakafanana nana Sikala vakagariswa mumajere vasina mhosva dzavaita, vana Ngarubhume, right? Vana Blessed Mhlanga, ava vakomana vakasungwa manje vachinzi vademonstrata. Kudemonstrata is their constitutional right.
kuti vademonstrate vanhu. Kana yochenda kupopo uchitsvaga kuti ndivhoterei, kana vasati vachakuda vakati havachakudi, wovasunga wovavharara, mhosva yacho inenge iri ipi? Tine vakomana vaorera mujere vana Mike Chimombe naMoses Mpofu. Mhosva yavo isingaperi imhosva rudzii, but manziro atinoita tinoziva kuti uoru kana huri uori vaita under instruction, because mari yakatopinda muaccount yaEmmerson. Saka ini ndiri kubvunza kuti imwe vatongi muri kupanichira chii vana ivava? Kana mari yakapinda paine evidence yekuti mari yakapinda muaccount yaEmmerson, muri kupanichira chii vana? Nyaya yebail iconstitutional right yemunhu, right, kuti apiwe bail. Muri kuvanyimira chii bail vana? Muri kuvanyimira chii bail imwimwi ma-magistrate nemajaji? Hazvienderani nenzira yemasoja. Ngazvigadziriswe izvozvo, ngazvigadziriswe. Saka tiri kuona kuti zvinhu zvese izvi zviri kuitika mumaziso avaChiwenga, mumaziso ana General Valario Sibanda, mumaziso ana General Sanyatwe, mumaziso ana General Rugeje naamwe mageneral. Provo yeZimbabwe yachema kuti veduwei tinunureiwo mageneral, tinunureiwo tapota, right? Mhosva dziri kuitwa neEmmerson nezvigananda, it's not a secret. Vanhu vose vanozviziva kuti iye manje nokuda kwe-mental condition yaEmmerson, kuti Emmerson ava dhumudhumu, right? Pava neatinoti state capture. Tikatera kumashuroko, maneighbor edu eSouth Africa ndo nyaya yakakuvadza comrade president Jacob Zuma yokuti anga akepswa nezvigananda zveGupta. Hazvina kusiyana nezvaitwa Emmerson. Emmerson akepswa nezvigananda vana Tagwirei, vana Chibhai navamwe vavo. Tikutoona kuti apa nguva yaMugabe yanga iri allegation yokuti power, state power yaitwa sexually transmitted, but apa haisiri allegation, yatova sexual transmitted chaiko chaiko. Oxiria ndiye avane masimba ese, nana Tagwirei, nana Chivhayo, nekanga kamukadzi aka kanonzi Mawechera. Izvi hazvingaiti zveshuwa vaChiwenga nemwe vaValario Sibanda navamwe makatarisa, right? Constitution yedu is under attack. Pane nyaya ze2030, right? Nyaya ze2030 i-violation ye-constitution constitution yakabvumirwana nevanhu 90% yepopulation yemuZimbabwe.
ndo vanhu vakaita bumbudo remutemo imomo vakaita constitution, right? Iri kuda kuitwa violate naMnangagwa nezvigananda. Saka hakuna chunhu kana munhu ari pamusoro peconstitution munyika. Constitution ndio inofanira kurespektwa nemunhu wese wese. Ndo saka muchiona kana president achigadzwa pachigaro anobatiswa bhaibheri opika kuti acharespekta or achaita uphold the constitution yenyika. Saka hakuna munhu ari above the constitution, right? Imuwo vachiwenga nana General Valerio Chisivanda naama general makatora miko yokuti muchaita uphold the constitution, defend the constitution of Zimbabwe, right? But tiri kuona constitution is severely under attack and imu munoramba makatarisa. Saka moti popo yoita sei? Ndii muna masimba ese ibasa renyu iro, ndo basa renyu chairo rokuita uphold the constitution. Iye zvino zvigananda zviri kuba, evidence iripo, right? Chinotishamisa isi ndechekuti zviri kuitika mose muchiona, right? Imwi vachiwenga nana General Valerio zvinokuomera here kupa mutamba order yokuti sunga zvigananda? Zvinokuomera here kupa Joke order yokuti sunga zvigananda, right? Zvinokuomera here kuti mugarise Emerson apa, right? And call him to order. Ndivakamupa nyembe idzo. Ndivakamupa. Muzimbabwe hamuna drought leadership. And there's no factory no manufacture president. President anobva muvanhu. Saka kana president achinge akonewa anobva. And in this case ndivakamuisa imi. Right? Ezvinota yaura. Ndikuya makamutarisa imwini. Yeah? Achita zvaanoda kwamuri auraya mageneral ese vakamubatsira kuti apinde mupavo vaangotarisa. Saka muda kuti tiite sei? Tochemera kupiswa. Iye zvino isusu right tiri kugara musango nokuda kwemunhu iyeyu, right? You know, apa tiri kuti makomrades ndii muri kutonga, ndii muri kucontrol. You know, togarira musango kungotatizo ibva wakonewa imhosva iyoyo. Yeah, but please, right away. No. Something ought to be done. Something ought to be done. And it ought to be done very fast. Ndimwi makamudedza imi. Makamuinga ku South Africa kwanga va refugee. Mazi imwi tongai. Because Mugabe aiziva kuti you were capable. Aikuziva imesi. Mukarama. Manje nemomo akuita basa rokusora muchisvere golanda Galu. Who is Galu? You know? Panyama yembwa, who is Galu? Panyama yembwa chai, who is he? Nara mavetera vaya. Right? You know? Vanosera vasikuita zvavanokuita izvo. Right? Vachiti imba isusu makomrades vasunguri kuti tiri vana bhuki. Makanyarara. You know? No, Tapota, please, General Chiwenga. Tapota, muri Zimbabwe yachema. General Valerio Chisivanda, muri Zimbabwe yachema. General Rugege, muri Zimbabwe yachema. General Sanyatwe, na vamwe venyu tachema, muri Zimbabwe yachema. Yati, matiregerera, please. Matiregerera.